Mukatarisa muchaona kuti Smith aitove nane negovernment yake pane hurumende yatinayo munyika muno. Saka nokudaro tine kurwadziwa kukuru kuti shumiro yake afa asati asvika paifanira kuti atise nyika. Izvozvi tiri kuona kuti muzvipatara mbese hatina mishonga ndizvo. Asi makaona kumaelection chita maelections vanotengerana motikari nemari yenyika. Imari yako, imari yangu. Inofanira kutengeta isu tese senyika. Asi mari dzose dzeda tinayo yenyika hatisi kukwanisa kugoverana zvese zvakafanana. Vakutarisa kuti wabuda mbamani. Ndizvo. Mukatarisa izvozvi hondo iri kwavari izvozvi pachavo vakuitirana hondo kuti wabuda kupi wabuda kupi kuna nani nanani nokupati kwavo zvavari kuitirana. Ndo hondo yarizwa nemukomana anonzi George. Ini ndaitoziva kuti kuno kuwati 10 ndine madhonza andinawo kusanganisira iro rinonzi George Sikaka. Murume anga asingatye uyu sezvambotaura nakansela. Maposta akaifamba navari 1 achinamira kwese uku akanga asinganyare nebato rake. Ndizvo. Saka tine kurwadziwa kukuru. Asi tida kuimbisa George nhasi kuti hondo yawanga uchirwisa taenda nayo kusvika kumagumo, kusvika takunda kana kuti kusvika takuteera kwavaenda ikoko. Isi tose takadai so ndisi vamwe shama kana paine vari pano vasiri kuno kumberi nokuramuye kuno vana vachamisa kai kuno kumberi kuno. Tine basa hama vadiwa. Ndine urombo kune vanotaura vachiti havavhote nguva inovhota vamwe. Ndizvo. But chandoda kukuudza nhasi ziva kuti kana usina kuvhota neimwe nzira wavhota futi. Ndizvo. Izvo zvandingoona kutambura kuchira nyika. Munhu wese ari kutanga wise pana akagarika here izvozvi munyika muno. Munhu wese ari kutema munyika ndizvo. Vamwe vari kungodonha so vachifamba kuremerwa nepfungwa. Zvinasi kufamba mudzimba umu. Zvinasi kufamba munyika. Handimozvoti. Saka tinoziva kuti varimo vana vachamisa vakanda vamwe vanotya kubudikira. Because tine mamwe masabhuku anoshandiswa handisi kuti kunoona zvamunoita. Vanoshandiswa kutora masai vanhu nekudii kuti hatizokupai mbeu zvamunoona zviya zvinoyana nepresidential scheme hasi zvamunangagwa. Iprogramu yehurumende. Maswera sei muri eZimbabwe. Welcome to our channel. Apa tinopai nhau dzinoitika mativi mana nyika yedu eZimbabwe. Tinoti kana kari kutanga ukwea pana ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Tine nhau yatakuigirai nhau itika one of maruzeva yenyika yedu yeZimbabwe. There is a video yatakuigirai ratoti muone pari kunzi panga pari pa funeral one of my opposition supporters and atendwa nevanhu vakati wandei vemunharaunda. Iyo iconsidering kuti vanhu ava vanga vari kumusha pabuda pachitaurwa chokwadi pachena. Pabuda pachitaurwa chokwadi pachena. Tisimzezifu vanhu vari kumamisha havachatya, havachavhunduke pabuda pachinzi aiwa vanhu vaneta nekulutwa kuruitwa munyika, vaneta nematongero ari kuitwa munyika. Vacharara vachiri there is need for change. Vachada mutungamiri aripo, vakuda kuti paiswe mumwe mutungamiriri. Tikarequesta nguva yenyu toti mungoona video yatakuvigirai irimo pamatudza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Zimbabwe ngandikuudze chokwadi. Izina ndirove imbwa ndakaviga mupini. Dambudziko ratinaro munyika yeZimbabwe imhuka nechinhu chinonzi ZANU-PF. ZANU-PF ndiye muroyi wedu muZimbabwe. Yes, aya. Tatambura. Mabasa munyika umu. Vana vari kuyambuka vachimwa chimwa nemakarwe kuna Limpopo vachitsvaga mabasa kurarama. George aive neshungu yekuti nyika yake ive nyika yakanaka inoraramika zvakanaka sekuraramika kwayaita kudhara tibva kuna Smith. Ndizvo. Mukatarisa muchaona kuti Smith aitove nane negovernment yake pane hurumende yatinayo munyika muno. Saka nokudaro tine kurwadziwa kukuru kuti shumiro yake afa asati asvika paifanira kuti atise nyika. Izvozvi tiri kuona kuti muzvipatara mbese hatina mishonga ndizvo. Asi makaona kumaelection chita maelections vanotengerana motikari nemari yenyika. Imari yako, imari yangu. Inofanira kutengeta isu tese senyika. Asi mari dzose dzeda tinayo yenyika
hatisi kukwanisa kugoverana zvese zvakafanana. Vakuchasa kuti wabuda mbamani ndizvo mukatarisa izvozvi hondo iri kwavari izvozvi pachavo vakuitirana hondo kuti wabuda kupi kuna nani nanani nokupati kwavo zvavari kuitirana. Ndo hondo yarizwa nemukomana anonzi George. Ini ndaitoziva kuti kuno kuwati 10 ndine madhonza andinawo kusanganisira iro rinonzi George Chikaka. Murume anga asingatye uyu sezvamunotaura nakanzela. Maposta akaifamba navari 1 achinamira kwese uku akanga asinganyare nebato rake ndizvo. Saka tine kurwadziwa kukuru, asi tida kukuimbisa George nhasi kuti hondo yawanga uchirwisa tichaenda nayo kusvika kumagumo, kusvika takunda kana kuti kusvika takuteera kwavaenda ikoko. Isi tose takadai so ndisi vamwe shama kana paimera pano vasiri kuno kumberi nokuva muye kuno vana vachamisa kai kuno kumberi kuno. Tine basa hamavadiwa. Ndine urombo kune vanotaura vachiti havavhote nguva inovhota vamwe ndizvo. But chandoda kukuudza nhasi ziva kuti kana usina kuvhota neimwe nzira wavhota futi ndizvo. Izvo zvandingoona kutambura kuchira nyika. Munhu wese ari kutanga wise pana akagarika here izvozvi munyika muno. Munhu wese ari kutema munyika ndizvo. Vamwe vari kungodonha so vachifamba kuremerwa nepfungwa. Zvinazvi kufamba mudzimba umu, zvinazvi kufamba munyika. Handimozvoti. Saka tinoziva kuti varimo vana vachamisa vakawanda, vamwe vanotya kubudikira because tine mamwe masabhuku anoshandiswa, handisi kuti kunoona zvamunoita, vanoshandiswa kutora masai vanhu nekudii kuti hatizokupai mbeu, zvamunoona zviya zvinoya nepresidential scheme hasi zvamunangagwa. Iprogramu yehurumende inoti mwana wese Zimbabwe anenge achibhenefita ipresidential scheme inogadzirwa negovernment kwete neparty ndizvo. Kune vanhu vari kuoneka kuti pamusangano wechakati hauchava nechakati. Nyika ino haisi yavamunangagwa neZANU-PF. Nyika ino inyika yevana veZimbabwe. Iwewe neni, iwewe kuZANU-PF kwako, inini ndiri kwandiri kuTriple C, uyo ari kumahambo kwake. Saka hondo iyoyo haisati yapera. Tinoda kuti tisvike pakusununguka senyika. Handiti? Zvakanaka. Ndakutogara pasi hangu. Ende tari kupura tisingatye ndizvo. Kana paya vanopimba mugodzi vanotera vanotara mashoko andiri kutaura vanopikisa, ndinogara pamureva pasenda. Munogona kuzonditsvaga munondiwana. Asi tine kurwadziwa kukuru because tinoda kuti munhu wese agare zvakanaka munyika. Ndo chishuwo chaive naJoji. Naika. Saka handina hangu akawanda, handida kuti ndikusiyei pazuva ranhasi, asi ndoda kungokuvimbisai kuti basa raiparwa naJoji ticharibata kusvika kumagumo uye tisingatyi ndizvo. Ndoda kukutendai MC Ndombo yaMatimba, ndakutendai vemhuri.